Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mkuja se kachapinda chiri kupisa na skimbo aiwa naso chayo chiri kupisa chakaza na internet yese saka naso zvikuitika timu yangu nambotsika DJ Mavedi mazara internet yese mshoro mengi yawane nawe yaona tucherere saka visne asina zvakawanda zvekutaura tiri pasoro kuzo TV DJ Muse muri sei maboss tiri bombera tikuona mashamba internet yese kana vanhu vari kumira nini aiwa ndingutaura chokwadi kuti vanhu vangoziva chokwadi chimbo chacho chii kunyasoitika zvakachangira kupi namambo tucherere yakaitika pana mambo tucherere takatanga pa 2019 takaisa video pa Facebook yesongo kuti chule yeshe saka vakabva ngonokomendiwo pasongo iyoyo vakabva vari zonya nhamba dzangu idzi ndikupe mamwe masongo patakatanga kutaura tese pa WhatsApp vakabva vati iyo uchipusha masongo ndaona kuti utogona kupusha masongo uchita manager uchipusha masongo tione toenda palevel riri papi saka pandaipusha masongo bva ari kubotswana akazobva kubotswana achibva auya kuno kuZimbabwe akabva aita album rake rimwe yanisesekedzelera aita album rimwe yanisesekedzelera takarekodha akabva taita 3 months ndapiwa album raya ndakarichengeta risati rabuda pesa ndichikupusha maworks bhozi iye ari kubotswana ikoko ainditumira zvimishonga zvake zvimishonga yekuteleti hai kutumira zvimishonga arikugadzira zvimakemikal zvaitumira ndichitumira kubotswana ikoko auya kuno kuti atapedza album rapera kurekodwa album razobuda manje zvese ndine upload akandipa channel yake pa Facebook yanga ichine vanhu 300 nairo pandakatanga kumanager yakarara yamu 1000 tumira screenshot Facebook page yanga iri 500 subscriber anatotanga kuningirira ndichiuploada zvinhu zvese zvandaiuploada kubva pa Facebook pa YouTube ndaiita ndishandisa mari yangu ini tuterera kana mari yakambondipa ipapo auya kuno kuzimu album raya isati rabuda pangava kuti achiuya chirekodha album rimwe yanisesekedzo taitoswera tiri pamba pangu taiswera tiri kubasa kwangu manheru toenda padheni pangu tiri kumba kwangu aibva kumba kwangu everyday kuma11 mukadzi wangu achinonoka kurara aibva kumba kwangu na11 ndakumuperekedza kwamakumbi bhozi magetsi aiwanza kuya kuma10 kuma11 hafu 11 ndomuperekedza kwamakumbi ndonomusiya chirikodha kwamakumbi kubva ararira kwamakumbi eko album rimwe yanisesekedzera yasvika rapera achibva mazuva yagara kuHopley kumba kwambuya vake aibva kumba kwambuya vake ndoswera naye kunoku ndozomupa futi mari yebhazi kombe kuti anga asati kana mota akazomboita chimota chake chemeruni chiningirikeni chibhenzi icho first interview yekuZBC takaenda tese ndakatodira petrol chibhenzi chichienda kuningirikeni kuZBC tadzoka tazoita show yatakaita naditerere tiri tese ishow yekutanga takaitwa Glenview 3 yanga iri road show chibva Glenview 3 takabva taenda kwa Hubert Angel Church kwabuda mari yakabuda ikoko ndipo akabva abvisa imwe 2000 US achibva atopa nebhenzi yanga yaishandisa yemeruni achibva apiwa bhenzi yegreen yanga akushandisa izvozvo saka kubva ipapo pakangoti kutoona kuti akuita mari akabva angotanga kundisiya bhozi duterere kuya kwakaita kuno anga asati ane mota pakazoita mota pacho anga asina license akabva achizonditsvagirawo ningirikeni munhu ane license wofamba naye chibva ndamupa mufesi wangu aifamba naye anga ane license saka akazenge akufamba nemufesi wangu ini anga akundisiya manje anga akuzoninga aiti kana ane kwaada kuenda anoyakutora mufesi wangu pana pobva wabaya vese saka akadzimara kuita zvokufonera mufesi wangu kuti vasangane kwakati ndokuenda kwakati vakaita mashuwa vakaita vese ndifunga vakaita mashuwa anosvika 7 ndakangonyarira ndandazomufonera ndakamuudza kuti mukuru ndokuona kuti zonini mune makunditsveta ko nyaya yedu ko inini basa rangu richiri peri kwandapasina zvikanzi haiwa basa riripo hatisati ane mashuwa ndazonasona mashuwa tokuudza asi ndichingoona munhu amaposta ndikuaona mashuwa akadira
akabva azonditi aiwa takaona mumwe manager ndakati auraita aispiration makaona mumwe manager imimi chindisewo ndochiramba ndochinda kusocial media ndoshanda ndokusocial media kusocial media kune munhu chimboenda unoona manager wari kuti mane akabva atizoni panewo akuti manager munin'ina waplot muku ndiye akuti manager wake akati enda nomuona ndandaenda nomuona kuofisi kwavo kutauni akabva atizoni tichazokudedza unogona kuita ningiri kuita malights epastage aya ndakati zvemalights epastage handizvigoni zvakati atichakudedza ndakati ura tiripo saka kubva ipapo anga asingana ndazomutumira audio pawhatsapp ndakati mudhara kai ndandiri kuona zvikuitika ndiri kuzoona kuti zvikushanda nini pamwe hamuchada ndakati mudhara ndikuziva kuti inini ndakanaudha mamemory card kugolf nemaT-flash ndichisa music yenyu pavanhu ndakaenda kana kumbudzi kune mabhazi anenge achienda kuSouth Africa ndichinopa vanhu ndichiri kukombero pinda ndichivapa vanhu mahara nizoni kana mumboteerero music kana makufamba kuzengeza kuno kundichikanda makombi ndichinomira panhingirini apa ndichipa makombi ese manhingirini zoni music ifambi ndichandisa mari yangu ndichiti zoni sezvo ndiri kumanaja munhu zita rakaputika tichaita mari tese saka pakaputika zita akabva ati akutsvaga kuti abva anditsveta ndakati haisi nyaya saka ndakamutumira audio ndakati imi munhu za basa randakashanda nezvandakaita munozvisiya bcause ende basa rese randaita hapana mari yamakandipa makandipa mari ka 2 musi watakaenda kuningira musi wamakabva kushow najapresa kuSouth Africa akasonipa 100 rand tichimboisawo mari yedhata kozoti musi wakauya madhamu enyu kubva kuBotswana makutama kubva kuBotswana tiri kuSt Mary's ipapo anga kusogara kuSt Mary's pawakatama kubva kuBotswana nemukadzi wese wayo anga kugara kuSt Mary's kwasisi wake vandipa 10 years tichimboisa zvedhata nomari chete yamakatipa iyo nepatakaenda kushow kuningirini kana kwaUbet Angel chishow yatakaendayo pamukandipa 40 years nomari yamakandipa cheteyo saka inini chingondipeweni kana mandipana 300 kana 400 handirwadziwa hangu ndingodzorowo mari muchana pamari yandakashanda bcause ndakasvika pakutengesa laptop nefoni ndakatengesa foni laptop ndichizama kuti ndiite zvinhu zvangu zviende kumberi asaka zvokuti saka haisi nyaya ndo zviripo saka makozi angu anga asingadaire ndakafonera bipo wacho haachandidaire makozi saka ndandakutizoni nyaya yacho kunetsa kai kwayakuita dzandichimboiso kusocial media pamwe ndokuti angokwanisa kudaira saka kubva apa papanambo kubachawo pafoni here kubva pabuda nyaya iyi kubva pabuda nyaya iyi iye wacho hasati andibata asi ane shamari dzake dzakandifonera dzichiti nzivawaita zvina kunaka maifanira kutaurira ndakati hatina chandaifanira kutaurirana bcause ini kutaurirana kwacho hatikwanisa kutaurirana ndakafonera munhu haasi kundidaira saka hapana chataikwanisa kutaurirana saka zvisinei muri eZimbabwe ndofamba mangovhinzwira tanawo DJ Mavedi zvisinei tine mamwe audio futi zvekare amamboticherere avasajapreza vachitaura zvakawanda change chikokupai subscribe Soregondo TV zviri kupisa naSkimbo. Thank you DJ. Aiwa totenda ende ndanga chiti zoni mafanzi munokwanisa kutozwa pakana part 2 yenyaya bcause kana asina unipo mari yangu akaitiwa kana 3 days asina kuresponda kana unipo mari yangu tichabudisa mamwe maaudio ende ari kuzviziva kuti zoni machats andaitaura naye ese kubva 2019 iyo zvakachengeteka tine dzimwe nyaya dzatikwanisa kuzobudisawo futi dzatasingadifane kunge tichibudisa saka team yeZimbabwe mabvinzwa keep on subscribing pari kuya zviri kupisa naSkimbo kusangana muchikamufinotera hapana here ane namba muponere ziso regondo hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita